Kulian TV. Gore rinera kudyo rinopisa maZimbabweans vakatsamwa. Kana uchinge wanga wakateerera news idzi kubva kudhara munoziva kuti ndinani ndatouya futi kuti ndikupamhe seconds kana wanga usati wabva kuchechi ameno zvako bhozo uchajambwa kana wanga usina kulaika ameno futi. Right, nyaya iri panapa yandiri kutambira panapa pari kunzi huku dzabiwa dzamobile chinomona ari kunzi abirwa huku zviri kuvhundutsa vanhu. Vamwe vari kufara vamwe havasi kuzvifarira, but inini ndangojumanawo nenyaya yamastreets pachinzi ZANU-PF Women's League boss Mobile Chinomona was left fuming last week after party officials allegedly stole over 5,000-day-old chick she was meant to donate to women in province. 5,000 hukubva tanzi zvinonetsa zvinongonetsa so Mobile Chinomona tinongomuziva isusu achingodedzwa nemazita achingonzi ibhebhera munangagwa angari bhebhera munangagwa angari haya manje that's the only thing, that's the only reason yakwenda tungaya panapa titi saka toti chigo totonyora takati huku dzamunangagwa dzabiwa here, huku dzebhebhera munangagwa dzabiwa here, and ameno kuti toitaura tichiti kudii nyaya yacho, but inyaya yezvinhu zviri kutoitika, it's real. Ende vanenge vabirana zvinhu kuZANU-PF kwavo vega vari kuguruma mbavha. Iwe kana mango ukadya mango ukakura muti uya unongoramba uchingobereka mango dzimwe futi. Hapana pekuti mumango unotanga kuzobereka mamwe mafruits ari different. Zvinenge zvichibva nekupi? Zvinongoenda neipapo, inenge mvura so inongoyerera ichigoenda nesame direction. Andisida nyawa pedza nguva nchitaura zvinhu zvakawanda stereki inini, but ndanzwa futi imwe nyaya panapa pari kunzi zvoni Douglas Monzora Dagi ari kunzi asi kubhadhara maintenance hanzi $500 per month. Ivanhu chikadzi mune zvivindimi. Iwo wakatozvitarisa iwe kana iri hazvitadzi yako uvidze kuti ikwane. Iwo ungatoenda wotonoti uri kuda kunoita wotoitira mwana Dagi chache kuto vakadzi vanga vakangoshinga wako mane kutoti wotouya wotombundirana naDhagi wakatomutarisa achitokudza mastatement wotobvuma kudyira mastatement ekuti munhu aiwana mazero mupolitics. Iwo wotonzi zvinhu zvaitaura zvaya zvinoita kuti zvikuconvince brain dzinenge dzakanyatsoita sei brain dzako kusvika pakuconvinca munhu womutrusta nekumupa mwana type kutrusta Dhagi nemubhurugwa mako iye munhu ari kuwana mazero. Hai makadzi kwanaimi imi makutoti nyadzisa ini ndakutonyara pana uchisha ndopinda papi nai anyway nyaya dzemaintenance musati kutinzwa $500 anoiona kupi kumunhu akabroka ari kutotadza kutobhadhara mari harvest house ritonzirwa togirinwa zvayo because of iye leadership dzake dzanenge achikwenda and hadi kubvapo futi hadi kuresigna kuti asirewo fresh blood vafanira vachidii kuti vange vachimhanya chinhu adangoramba akanamirira chete papo. ZvemuZimbabwe ka ameno inzwa umwe ari kusara achitaura panapo mundiudzwa kuti muri kuonawo sei nyaya yake ari kutaura pepo kana muchiwirirana nayo. Kulendi chibate zvakanaka chiri kupisa, chibate mushe chikadonha chinopisa vanhu. Inzwa kanyaya ndinayo pano Mdarageza auya nenyaya yakanaka, handisi kupokana nezvaataura, zvaari kutaura zvine musoro, and I'm thinking kuti vana veZimbabwe vachibata chiri kutaurwa naGeza ichi hachidi kuudzirwa munhu wese ari kuchiziya. Asi nyaya ndayanayo panapa ndoda kuti ivo vaGeza vachinzwe, kana iye vice president vachiwenga vachichinzwa vachinzwe futi. Ndoenda kuna vachamisa kana vachichinzwa futi ichi ngavachinzwe futi. Nyaya yangu iri pakuti ngavasadzokorore zvinhu zvakaitika palast demonstration yakatadza kubudira nekuti Geza aingova ega akataura ari one. Hongu ane power asi vanhu vanga vaine mibvunzo yakawanda. Vanhu vakanga vaine mibvunzo yakawandisa isina akaipindura. Asi nhasi ino ndoda kuti ndiise pachena vanhu kunyanya ivo general vachamisa navaGeza vazvinzwe zvinhu izvi zvisende vaGeza vazvinzwe. Handisi kuti ndo zviri important asi ndo kufunga kwangu kwandiri kuti this much ikatadza kubudirira ichatadza kubudirira nekuda kwei, ende kuti ibudirire inoda kubudirira nekuda kwei. Nhasi uno ndoda kutanga ndichitaura nyaya yekuti vaGeza zvavakataura it's good, zvese zviri right, asi vari kuleka pano one. Vachiwenga ngavabude vachitaura
vachataura mashoko avo, ngavabude vachitaura mashoko avo kuti vanhu vazive kuti sure machi iri strong. Then Chamisa ngaabude futi achitaura kuti sure machi iri strong. Vakangotaurirwa naGeza chete, vanhu vachange vaine mibvunzo kana kuti vanhu vatori nemibvunzo yakawandisa isina anozogona kuipindura yekuti vaGeza chaivo vagone kuipindura. So kuti vanhu vabude munzira vaende murodhi, vanofanira kutanga vanzwa mashoko evanhu vatatu vandataurawo. Ngavabude pachena pachini. Chinhu chakatogadzirwa kare ichi. Inzwaka, ndiri kuti chinhu ichi chatogadzirwa kare nekuti shoko ratofamba izvezvi kutaurwa ndidza izvozvo every corner of Zimbabwe iri kuziva kuti kune machi musi wa17. Saka shoko iri ra-everywhere. Waibata? Shoko iri ra-everywhere. Zvara-everywhere. Ndinokumbira kuti chichikwenenzverwa pakuti mudhara vice president naChamisa vakomana hanzi musatye kununa imi makasasikwa. Varume kunyanya vanhingirikiri vice president vakatosasikwa kudhara, handizivi kuti vachiri kutyi chavanotya. Ngavabude pachena vataure kuti machi iriko. Ndikunzeza ndikutaura machi iriko. Vakasataura zvavo zvokuti machi ngavataure in other way, but vachitaura kuti machi iri kuzoitwa nekuti vakasatonuna ipapapa ipapapa ndopauri tofanira kutonuna apa, ndopauri fanira kugocheka onuna kuti zvinhu zvavo zvinyatsochibuda. Vachamisa the same thing, vanofanira kubuda. Vachamisa vari kuzikana kare, bhozi vachamisa kuchabuda pasocial media kusatongoda kwavari kuita, asi vari kugadzira zvinhu zvavo mumaruzevha vari kuzikana zvakaipa ende vane vanhu uripati. Saka vaGeza vari wani havasi kugona kuchikunda chinhu. Ndaona vanhu vasina kubuda kana Geza chete ataura, vanhu havasi kubuda. Bata zvandiri kutaura izvi. Geza chete akataura zvaataura izvi, poregedza kuuya mumwe munhu achikwenenzvera. Ndaona vanhu vasina kubuda ini. Havabudi. Vangatozvivharira mumba zvavakaita last time kusatoenda nekutauni kwacho. Zvichaita opposite. Saka vaGeza good vataura shoko raenda. Pouya ivo president, vice president vouya votaura futi. Chamisa the same. Asi ndinoda kuti vanhu vari kuwirirana here vese vari 3 vataure chinhu chimwe chete. Nokuti vanzi vangotaura zvandiri kutaura izvi, vanzi vangowirirana chete ngoti no machiriko. Harare hamusi kuiona nevanhu iya, ndiri kutaurirai. Tiri kuvhara kwese kune kusina kana mota inoti nzenzenze, hakuna kana mota inopinda kana vanhu ivava vakangoya pasi media vachitaura kuti no zviriko. Urobata? Vakangoya vachitaura chete kuti zviriko, vanenge vatopedzera zvokuti muchazara zvokuti mavhu nemarara. Inenge iri 17 yoyo, 18 yoyo, 19 yoyo, 20 yoyo, pasina kana munhu afudzika. Vanhu vachabatsirana mukupinda nemabhazi avasina kubhadhara, vachingopinda munhu achingonzwa kunakirwa ndinoda kutakura vanhu vari kuda kuenda kuHarare handei for demonstration. Kana vanhu ivava vataura, kana vasina kutaura, vachiwenga vasina kutaura, vachamisa vasina kutaura, hakuna anopinda murodhi. Ndiri kutaurira chokwadi chandiri panapo. Handisi kudisappointa zviri kutaurika, no. Ndiri pakutokurudzira. Asi ndiri kuti vega vaGeza havana simba riri muvanhu wandava kutaura ivava vanhu 2 ava kubudikidza naiva vaGeza vacho wechi3 demonstration nerova ende kunenge kuchinakidza kwete mbijani ende kunenge kuchifamba zvokuti mbijani nokuti sisi vamwe tichatopinda mustriti macho tiine mari chingotengera anongoda kungodya chingotengera chikafu kunyanya vanenge vabva kumamusha vaya tinenge tichivapa mari vachitenga sadza. Infact kungosvika parubikwa sadza ningobhadhara kana sadza kana $100 vanhu vachingonotora like vanenge vachitora mahara patinenge akabhadharwa. Inini ndokwanisa kuzviita, mari handina hangu, asi iyo yezvezvo ndogona kuiwana. Saka ndiri kuti nini vanhu kunyanya vaGeza voya ivo vachamisa voya ivo vachiwenga ngavabudikire. Neaudio yangu kana uchikwanisa kuti vasendere straight vanhu ivava vakurukurirana vataurirana kuti chinhu chakatoibva kare. Vanhu vari kunonokerwa mani, uri kunzwa here? Vanhu vari kunonokera nekungonzwa kungoti Chamisa ati zvakati, uri kunzwa here? ZANU-PF yatova wiki 100%, hakuna asiri kuziva ndo zvazviri. ZANU-PF yava wiki, Mnangagwa ava wiki, mukupabata. Vanhu ngavangoudza chokwadi vanhu. Then secondly, ngavaudza vanhu chokwadi kuti vanhu vari kumachirei. Chii chiri kumachirwa? Chii chiri kuda kuitika? Ngavabude pachena ipapo. Vabude pachena kuti why vanhu varida kupinda mustreet. Varida kubvisa Mnangagwa here?
wada kuramba zvigananda kuti zvisungwe here, wada kuti zvigananda zvisungwe here, budirai vanhu pachena ipapo, nokuti vanhu vari bit confused kuti zviri kumbofamba sei. Saka ndiri kuti madays wayo before 17 ngavabude mubako mavari vachitaura. Vice president ngavasatye kununa ivo vakasasikwa, nokuti vaisi vakatosasikwa izvezvi vakapedzwa kare. Zvinhu zvisezvi kuitika izvi zvakatopedzwa kare, zvese meetings zvinoitwa izvi zvakatodziplana kare, zvinhu zvakatopedza kare, chasara kungoti wachingonuna. Saka ndiri kuti ngavasingachatyi manje kusasikwa, because kununa vari kutoonekwa kanuna kare. Hapana chavanofanira kutya, ngavachitobudikira vaudze vanhu chokwadi, tiri kumachira ichi neichi. Vanogona kusava iyo vanotaura, Geza ngaabude pachena taura tiri kumachira ichi neichi before 17 mudhara navachamisa ngavataure, nokuti tati kutaura nezvose hatichatauri zvibato, tiri kutaura nezvekugadzirisa nyika. Revolution ndiyo yatiinayo nhasi. Handitika ndiri kufara chaizvo. Traore ari kushanda wakomana, kwaari Traore mutauro kuti zvanzi nanzou uri kufambisa basa. Hongu variko vane maopposite vari kutaura nezvavo vari kuopoza vanidi Traore ngaasarudze hope. Udze nanzou big up mufesa wangu, big up. Uri mufana, ndakanzwa makore ako uri mudiki kwandiri. Big up mufana wangu, zvinhu zvako zviri kufamba straight. Of course blaza wako hawagoni kutaura, but nhasi washinga kuti vataure zviri kuitika, zvakunakidza. But kana pasina vachiwenga vasina kuuya pamhepo vachitiudza, uyezve pasina vachamisa vasina kuuya pamhepo vachitiudza chinhu chachina kwachiri kuenda. Ndinoti nemashoko ewa, I thank you baba. Fambisa chinhu ichi munhu ese aziye kuti what's going on. Sure.